muri yeZimbabwe auya hopo chimwe ovhura hombe hopo chimwe kuti aiwa kila Zivhu aiwa mission rake aiwa akabatwa nekuti aida kuspaya information aiwa kuZANU-PF. Muri yeZimbabwe hopo chimwe azovhura hombe. Sara muendera mberi nenyaya iyi nokurudzirwa subscribe wolike wotina on the bell icon tiramuchona maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti panapa toona kuti kila Zivhu anodzokerazve muZANU-PF. Saka iye hopo chimwe anoreply kune post yaitaura ichiti former Chivi South Legislator Comrade Killer Zivhu has been readmitted to ZANU-PF after the ruling party Masvingo provincial leadership made a recommendation to the party's Politburo for his readmission. Saka ndo zvani yachitaura chiti aiwa adzokera zvemuZANU-PF. Saka iye upo chimono andikataura mashoko okuti he completed his task of feeding opposition leaders and G40 stalwarts counter yet fake intelligence, and he succeeded in creating fights amongst opposition leaders and giving opposition supporters empty highs and fake predictions. Some things never change, same tactics and same victims. Nomashoko anayachitoka panapa hopo chimwe achiti aiwa kila Zivhu uyu mission yake yangoda confuse vanhu opposition kuti ango create attention kwekuti aiwa kana kuspare information anyasikuona kuti panapa chinyanyaskuitika mu opposition chi oita sokuti aiwa munhu asingafariri ZANU-PF asi ari munhu weZANU-PF. Ndo zvinoitwa panapa hopo chimwe tuze mafunguro emba pamusoro pekudzokera kila Zivhu aiwa kuZANU-PF. Ine comment section medu sanga no subscribe kulike kunotina on the bell icon tapochona maupdates atokupa pano paZim News Live.